musikana ari kuzvidyira keke rake re33 years. Iri togona kungoripedza tiri tuvana akaita zvekutamba muri kuzvona. Togona kungoripedza tiri tuiri. Adini ari kunaka. Gloria ari kufara. Ona anko vake. Hello. Ona smile. Tringomukuwadza nezvemasurprise visits mazuva. Ona smile yavo Glory. Glory. Dimera. How are you, uncle? I'm good. How are you? I'm fine, Who did it? you for uncle. Very nice. Go, what is it? Banana. Barico. Wow. Babuda. Oh, Babuda. Kasi. Ndina mai kufanana. Ora. Adeus, Maurício. Participar. Vou fazer uma surpresa. Tikutana kukwara nima surprise. Tikutana. Moto mada ma surprise. Ungwerikana tasvika. Beta. Iri kunaya here mvura? Anisweka nani? Yanaya here. Kana kutaundi kwachitonaya. Isingaiti patobva ichitonaya. Unongaya nayo zvinenge. Soro andini. Argeina pamwe tingaji. Nofamba. Kamaudza kuti mune vaenzi. Mwaudana. Mwaudza. Handimati mune vanhu. Mwana nayo. Over up. It's okay. Stop. Glory, sazvo kudini? Ndiri voice yangu inanko. Anditi? Inonchiko chikoro. Makumbe high school. Alright. Good. Other school is kuno kudombosha. Hakuna kuri nani? Anditi? Perfect. No, nasa angu wadzoka. Alright. Zokuona. Songokupa hope yekuti anti takataura paya kuti pane vanoda kupota vachikutorai. Vari kugadzirira kuti vazokutorai. But December yeuno. Alright. Zvinhu zvavo zvikangova in place vakutokudini? Vakutonditora. But hangu havangouye chete. Alright. Makati makaita makore manganiko manje? Ndine 33 years. 33? Gloria akakwanisa 33 years. Musi wani? 14 November. No 16, 14 November. Alright. Musi wa 14 November Glory turned 33. Handiti. So pana samwana pane vanhu vakagadzira chipo chako chete. Alright. Thank you. Ngatenda. Thank you. Ngatenda. Mwari wedzerere vakabvisa pacho. Handiti? Perfect. Wedzera kwakaitwa wembiri nezvimavishanu. Amen. Ivo vapamidzirwe sokudaro. Handiti? Yes, hanzi zvinhu zvemultiply pamakabvisa. Alright, rikaitona kuti chi. So guys, murisei. So ndadzoka zvakare kunoko. Kutambira udomboshava. Nasisi Glory. Thank you so much kune vari kusupporta. Thank you very much. But nchida kungokurudzira kuti let's support tisu totori family yachona. Inini nemi tisu totori family. We cannot forget Glory. We cannot turn our backs and say someone will do it. Me and you, we have to do it. So I'm encouraging you all, let's get in touch so that we can bless our dear sister Gloria Dzorwa with something. Life yake ingeri inoita zviri nani. So yeah, today I'm here with some gifts which I would like to present to Gloria. Of course, these gifts are not from me; they are from you. They were sent with love
ini ndiri ngori mutumwa chete kuti ndinge ndiri ndinosvidza. So mira ipapo muzvionere. Sasi Gloria, are you ready to receive your gifts? Yes, I'm ready. You are ready? Yes, I'm ready. Serious? Yes. I want to see. You want to see Yes. what I have for you? So your wheelchair, is it okay? Did you charge it? Okay, but yesterday not electricity. Oh, there was no electricity. Yes. So you did not charge it. Cannot charging. Oh, there was no electricity. So and there was no electricity yesterday. So I now the charger. But Muslim magai charger. Yeah, because I was not with my gates. Oh, my gates are kuneta. Plus, you plug the system. Then Akumbira mondi ba Oh, yakazoita. Alright. Anyway, magetsi chete ndo ari kungoita jealous, but always we want it. So mira ipapo timboona kuti tine chi for Glory. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Glory. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Glory? I'm 33 years old now. I'm 33 years old now. I wish you, okay, not in Indian. We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Glory. We wish you many more. I thank you. It's not enough. It's not enough. Okay. It's not enough. So guys, yeah, Timbo no Glory. See. Another one. And cake day rakadarika. Cake day rakadarika. It was not enough. So cake ako. Yay, Jesus. Jesus. It's wonderful, God. God is great. God is great. God is wonderful all the time. All the time. Amen. Kuna mwari akanaka kudenga. So makeke awandani. Ndangu. Glory. Yes. 33 years. Yes. Wakamboita makeke 2 here pabirthday. And that is the first time. Oh, but wakamboita cake mashure. And Saturday I'm going to birthday present and birthday day. Serious? Serious. Saka 33 ushama remember. Yeah. So irine ripe tapiwa neanonzi ve cake from Bari. Handiti? D cake. From Bari. From Bari. Ndova ugadzira me. And then this one anonymous. Vamwe sisi vako from UK vangotibata vakati angu pane keke ramuchapiwa remunin'ina wangu anonzi Glory nomutanzi. Happy birthday. Thank you, my sister. Thank you. Who is that cake? With this cake, right? You are grateful. Yes. So today we are celebrating Glory. So Nemarino, yes, for you. Tabasa ango. Yeah. Say mom jacket. A jacket. So this one is for you. Okay. So birthday rago right and Yeah. Right. Thank you very much. Thank you, my brother. Yes. You are welcome. Especially they love you so much. Yes. Vanokuda, vanokufunga always. Okay. Thank you. Yeah. So guys, ngatingewo tinongoitirawo vamwe zvakanaka. Hanzi naGlory, this is ndo makeke angu ekutanga ebirthday.
first time pa 33 years chii chimwe chaungashuwa Christmas yasvika vaudze vava kuti inini Christmas ndikutoda chicken ndikutoda goch chicken yakagochwa goch wow Christmas wow wonderful samurongonzwanza handisi kuda zvakanyanya ndirongoda goch chicken ndiani kwachati achaitira ndikuda goch chicken ne hotpot oda kuenda kuhotpot inonzi hotpot alright unenge uchida kudya iko hotpot ndida kunodya zvakadaro ndezvi zvinenge zvichidyiwa ikoko zvinodyiwa ikoko but uri kuda goch chicken alright nechi chimwe drink unomwa ripiwo drink inini ndinowanzoshandisa nonzi ndinowanzoshandisa buttermilk okay mayo unamafarira zikete alright so guys ngatimboitirai mwanasikana zvakanaka anditi ukaita chinhu chakanaka ungafarira ona makeke ako keke rako riripo panapa taridelive hausi kufarawo here mwari wekudenga mwari wenyasha zhinji achitiitira kungoziva kuti ndaitira Glory something first time mulife yake hausi kunzwa kufara here pane vamwe vanhu vanototi ndoda kuti ndinge ndiri ndinoita but zvino ndinongozonzwa kuneta kana izvezvo uchitoona vhidhiyo rinoita ibva watofona utoti angu ndoda kuita chakati foni yako waiti iri kuda chaja ndi chaja sorry nhasi hameno chii chaitika ndavaraiwa but next time pandouya ndichaita make sure kuti ndikuigire chaja so foni yaGlory yakafa chaja saka haana foni pari zvino but pandichadzoka ndichatrai kuremember Facebook ndoda kutoti ijoinisi orai saka unokwanisa kuzotenga data and then ndogona kubatsirwa nevasikana pepanapa anditi perfect saka hainetse nyaya yachona saka uri kutorongerei naye so another issue pane vamwe vari kuronga ndichazokudza mazita avo handiti vari kuronga kuti vambopota vachikutora uchimboenda kufacility kwavanenge vachida kuti kwavari kuda kuti uzomboenda handiti but tichazvoita zviproper tonatsouya totaura nagogo varipo and then voziva kuti zvii zviri kuitika kana vari right vobva vatoenda nevo vachinoona pauri kunodi paunenge uchisara pauri kunopota uchinogara handiti so guys kune vakati pane nefacility yavari kuda kubetsera nayo Glory but takukumbirawo maresources ikoko tinongonopiwa facility but hakuna maresources kuchikafu zvese zvingada kushandiswa nemunhu ndo zvandakuuya kwamuri kuzokumbira kune vakasununguka ndo zvichatomisa kutoti Glory ange ari anobva panapa achimbopota achienda ikoko so ndakukumbirai kuti ngatibatirane pamwe chete tinge tinoita kuti basa racho ringe rinoenda mberi onaika basa riri panapa harisi remunhu wani ibasa redu tese ibasa redu tese mwari wekudenga nagino handiti ini nemi pamusoro ini nemi takucheka chii takucheka keki paita zvekeki panapa kwenyu asviki here makeke vanhasi makeke ari kunoku kwedu nasiglo wow makeke acho awanda nhasi tombocheka rimwe mangwana tinechicheka futi tigare tambodya hwani rimwe rachona togona kuzoringoriti pachristmas tombozvidyire iri keki iri rise yakanaka ndeza muri kuriona keki
keke remusikana. Mariona regogo keke kuronanko. Re 33 years. Mupenyu wese ndokutanga kuona keke. Tinotenda Mwari. Saka ndoda kuti mucheke. Cheka indi basi. Hayi, chindigumai muchindichekesa toni. Alright. Musikana ari kucheka keke. Ngacheke keke musikana. Handeitese. Izvo. Keke atingazotadzi. Keke atingazotadzi. Cheka indi page 3. Page 3. Alright. Ngaticheke futi. Alright. Izvo ndipavo. So ina siGlory takutotanga kutodya keke. Aniti siGlory takutotanga kutodya chi? Keke. Aniti anotanga mwenye wekeke. Aniti ndokupa chokudyisa. Gogo mapinda busy. Nasi gogo vari kubva vangoenda kwadokta nditi. But nhasi tatombovanetsa. Nhasi tatombovanetsa. Nhasi tatombovanena. Tizvidyire edu machi. Tizvidyire edu makeke edu naSiGlory. Wow. Saka muri kunzwa seya? God is great. God is great. Maita basa Sisigirombo baba. SiGlory. Toita sei tokupai. Tombokudyisa ikana. Runoita. Sorry. Ezvo. Ndasivana musikana ari kuzvidyira keke rake re 33 years. Iri togona ngoripedza tiri vanhu vakaita zvekutamba muri kuzona. Togona ngoripedza tiri 2. Atiti ari kunaka. Sandozva ndachida kutiza izvo. Ndandaita munyama kudai. Nhasi ndandaita munyama. Munyama wakadai hausi right. Chimbopa mai futi. Hayi warege ndizvidyire zvangu. Ko ndinodadiniwo zvangu. Ndinodadi. Sure makeke murambe muchititumira makeke. Ngaramba achiuya. 33 years. Tamudyira keke musikana. Ndine mhanza ndindaita kutanga kudya keke re 33 years. Vana gogo nevamwe muchazoonawo yekutama. Anditi once again happy belated birthday. Anditi. Yes. Anditi. Wish you more life. Mati dream yenyu ndekuti moda kuita chi musician. Moda kuimba. Moto na masongs enyu. Now. Anditi. Matombodimbira muruziva. Ndikusiziya. Saka I wish you kuti muve musician mangwana. Muimbe masongs enyu zviri pamwoyo penyu zvinge zvezvinobudirira. Anditi. By the grace of God zvinoita chete. Anditi. Yes. Mwari wamasimba ose wakuitire zvakanaka pamwe nagogo. Handiti gogo vachengetwe naMwari, vaporeswe futi nani vakuonei muri ramangwana muchibudirira imimi. Handiti vazopurudzwa vachiti muzukuru wangu. Handiti totenda kuti zvese zvinoitwa naMwari. Saka gogo ngavacheki vatori. Moyo wakurwadza futi kuti gogo vanodya rakakura. Maza regogo moyo wakurwadza kuti utanzi chai isusu naangu tadya but gogo Chambarira makumbo vakadai. Vonyatsocheka hombere kuti vonatsozvidyira. Saka ini ndatonzi angu muchatakura sandichatakura pisi yangu iyi. Handiti saka guys chimirai ipapo hamuchafaniri kuona zvemakeke edu.
handiti chigumbire pana penyu pekuona pakwanda handiti amuchafanira kuona zvazoenda nekuti mofana kuuya paground kana muchida kuzvionera. Thank you so much. Thank you. Much love.